Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: Nanzi, mukoma makadi zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininowo ndiri murume uye zvekare ndine makore 31 years ekuberekwa. Ndainge ndichimboita zvechivhenda. Ndakauya muHarare ndichibva kumusha, ndichangoti kwedu kumusha kwaMurehwa, ndokubva ndachizouya kuno kuHarare mushure mekunge ndapedza kunyora O level. Ndainge ndawana basa ndokubva ndachizotanga kushanda sagarden boy. Ipapo pandainge ndichishanda, mari dzacho dzainge dzisinganyatso kubuda zvakanaka. Then that was when apo pandakabva ndachizoti neumwe mwedzi mushure mekunge ndapiwa mari, ndobva ndashandisa mari yose iya yesalary yandainge ndapiwa, ndikabva ndachizohoda, ndikabva ndachizotanga kuita zvechivhenda ndichitengesawo mutown. Ndakazoroora mudzimai wangu, ndikabva ndachizoita vana vangu 3. Pari zvino ndasara nevana 2 chete. Mumwe wacho akabva achizoshayika ndisina kutoziva kuti ndainge ndatopandukirwa nemafuta awo andakapiwa. Handina kutoziva kuti kunyange ukaenda kuchechi idzi dzemicheno kana kuti avanoti maPentecostal, unokwanisa kutopiwa mushonga welaki. Iniwo ndakapiwa mushonga welaki ndichifungidzira kuti ngainge iri anointing oil iyo yatainge tatengeserwa nevamwe pastor. Saka pastor ava pane pavakaenda kuNigeria. Mushure mekunge vaenda kuNigeria vakadzoka vaine anointing oil, vakabva vati wose anenge achida kupfuma anofanira kuti ange achizounza seed money kuchechi. Saka mari iyo yeseed money imari yekuti waiti kana ukabhadhara then wobva wachizopiwa anointing oil, then ndiyo yawaifanira kuti unge uchizopota uchishandisa. Saka ndakabva ndachizotendeuka mushure mekunge ndabayiwa nebanga apo pandainge ndiri kusinuka. Zvakaitika musi wacho iwoyo painge paine umwe mufesi uyo wandainge ndakavingana naye. Takazotanga kunetsana, akabva andibaya nebanga, ndikadai ndakafa mukoma. Ndakaendeswa kuchipatara, ndikagara muchipatara 1 month ndirimo muchipatara. Pandakabudamo muchipatara ndo pandakabva ndati pano ndava kufanira kuti ndinge ndichiita zvekunamata Mwari, otherwise ndinokwanisa kuzourayiwa nekuda kwelifestyle yangu. Handina kutoziva kutoti kuenda kwandainge ndava kuita kuchechi kubhawa kwainge kuri nani, because ndakazonorombeswa muchechi ndichiudzwa kuti awa mafuta it's anointing oil, ndisingatozivi kutoti mafuta anoshandiswa nevanhu vanoita zvekurombwa. So naamai mufana takabva tachizotanga kuenda kuchechi. Ivo vaimbopota vachienda kuchechi ikoko, then ndokubva ndachizotendeuka. Upenyu hukamboita sekunge hwainge hwava nani, but zvinhu zvakazongotanga kungooma mukoma all of a sudden. Saka ipapo pastor ndo pavakabva vachizoenda kuNigeria. Pavakaenda kuNigeria vakazoti vadzoka vainge vaine mafuta iwawo anointing oil. Ndokubva ndachizotengawo mafuta iwawo. Mukadzi wangu ndikamutengera ake, but mukadzi wangu mukoma mafuta awa akamashaya mumba. Tikati zvimwe kuda yainge itori mweya yakaipa. Saka umwe neumwe ainge akanzi afanire kuti ange achizozora mafuta eumwe munhu. Unongozora ako iwawo aunenge watenga nemari yako. Saka mukadzi ndainge ndakamupa yakewo mari. Apa ainge achidhura mafuta awa. Vanhu vazhinji muchechi imomo havana kutokwanisa kuti vange vachimatenga, so takatenga ari 2. Then it was a sacrifice kutotenga zvibhodhoro 2 izvozvo, then chimwe chacho chikabva chachizongonyangarika. Saka takatoti wainge uri mweya wenhamo, wainge usingadi kuona kubudirira kwedu. Ndakatora mafuta aya ndikabva ndachizomaisa mune imwe body lotion yandaizora. Mudzimai wangu ndikabva ndamuudza kuti ainge asingafaniri kuti ange achizora mafuta angu nekuda kwekuti pastor vainge vakatiudza kuti umwe neumwe aifanira kuti ange achishandisa anointing oil iyo yaanenge atenga nemari inenge yabuda muhomwe make. So mudzimai wangu ndakamuudza kuti kana kuri kunzi kana ndainge ndichazobata zvemari
mari, ndipo apo pandainge ndichazomutengerawo ake mafuta. Akabva ati it is okay. Handinawo kuziva kuti mudzimai wangu akazotangawo kuzora body lotion iya, akazotondiudza mushure mekunge zvinhu zvatipandukira izvi. Saka ndakangotanga kubata mari. Zuva randakatanga kubata mari, pane umwe murume uyo akauya achizotenga maapple. Murume uyo akati atenga maapple, iye akafungidzira kuti ainge andipa $, but ainge andipa iri 20 US. Zvinova zviri zvinhu zvakatondishamisa kuti ko munhu uyu angagopesanisa 20 US $, sei, then ndokubva atoenda. Haana kumboti change. Pandainge nditori busy ndichitsvaka change, iye akatongoramba akanditarisa akati hakana paripo, ndokubva atongofamba achitoenda zvake. Saka ndakabva ndatochikoredzera 20 iya muhomwe. Zvakaramba zvichingoitika. Mukadzi ndikatomufonera ndikabva ndamuudza kuti ndo zvainge zvichiitika. Vanhu vainge vachingouya nemari dzakakura, but vauya nemari dzakakura kudaro pandinenge ndava kutsvaka change. Ndobva ndachizodzoka, ndobva ndaona kuti munhu anenge asisipo pamusika wangu. Musi iwoyo mukoma ndakabata $1,000 US ndichiita zvechivhenda kungotengesa maapple, mabanana mutown. Kwava kutobuda mutown ndakabata $1,000 US. Zvakaramba zvichingoitika zvinhu izvi, ndokubva tachizoenda tikabva tachizonotenga mamwe mafuta ndichitengera mudzimai wangu. Ndainge ndichitoronga kuti ndinoda kutengera hama dzangu dzose mafuta iwawo kuitira kuti tinge tichizobudirira tiri tose same time, but handina kuziva kuti zvinhu zvainge zvatopanduka izvi. Saka takazotanga kungoona zvimwe zvinhu mumba zvainge zvisinganzwisisiki. Taiti usiku paya kana tarara mukoma, pane kamwe kamhuka kaipinda mumba. Kamhuka aka kaiti kana kakapinda mumba kaivhura maketeni, mawindo, madhoo ose, kungosiya madhoo ose nemahwindo akashama. Then mangwana makuseni pamaizomuka maitoona kuti kanenge kasiya kaitira tsvina mumarumu ose. Ipapo tainge tava kulojawo main house, saka kaipinda murumu yega yega kachiitira tsvina yemunhu chaiyo, munhu mukuru. Kaiti kakapinda mubedroom medu nemutoileti zvekare nemukitchen nemumaspare bedrooms evana. Saka zvinhu zvekuti zvainge zvichiti netsawo kuti kochi chainge chichiitika. Takatomboti zvimwe kuda pamba patainge tichigara ipapo painge paine zvepo, ndokubva tachizotama tikatanga kugara somewhere else. Zvekare mukoma zvakaramba zvichingoitika zvinhu izvi. Mwana ndobva akabva atanga kurwara. Takaenda naye mwana uyu kumba kwapastor vakanomunamatira. Isu tainge tisingatozvizivi kuti problem wainge uri mushonga watainge takapiwa napastor kuburikidza neanointing oil. Vanhu vanofanira kuti vange vachingwarira. Of course unenge wapiwa hako anointing oil wobva wanzishandisa anointing oil, but unomboziva here kuti inenge yakabva nepi uye zvekare inenge yakagadzirwa nani anointing oil iyoyo. So people, they need to be very careful. Isu mukoma mwana akasvika pakufa nekuda kweanointing oil iyoyo. Sevanhu vainge vava kunamata, hatina kuda kuenda kana kumasowe, nekuti tainge tichiudzwa kuti vanhu vekumasowe ivo vanoshandisa madhimoni pakuprofita. Saka tainge tichingonamatirwa nemapastors. Mwana wangu wenumber 2 paakatanga kurwara aiti mukoma kana musi iwoyo kana zvakamubata nesimba aitanga kuzvidya rurimi rwake, zvekuti rurimi rwake rwainge rwava kungogara rwakazvimba nguva dzose. Zvinhu zvekuti zvakatikatyamadza tose kuti kochiiko chiri kumboitika pavana. Then that was when mudzimai wangu paakazongoti in secret akabva achizoudza ambuya amai vake kuti vange vachimbofamba. Saka vakatanga vaenda kune umwe muprofita, ndokubva vachizoenda kuri kun'anga. Ndopa vakabva vachizoudzwa kuti mukuwasha wenyu akaromba, but mukunoromba kwake kwaakaita mukadzi mwana wenyu ndiye akakanganisa mhiko idzodzo, nekuti akazora mafuta awo ainge asingafanire kuti ange achizora. Iye ainge aine mafuta ake awo ainge akanzi awa ndo mafuta ako aunofanira kuti unge uchizora, but iye ava kuzora mafuta.
therefore ndokubva vachizokanganisa mhiko dzavo. Mwana uyo akafa itori sacrifice yavo yavakaita. Mukoma zvakatitorera nguva kuti hama dzinge dzichizotibhilivha kuti zvechokwadi isuwo takangopiwa mafuta eanointing oil, hakuna kana kun'anga kwatainge takamboenda isu. Vanotiziva uye zvekare vainge vachindiziva before ndisati ndatanga kuita zvekunamata. Zvechokwadi hama pandakataura nadzo ndichivaudza kuti kana ndainge ndichida kuromba ndingadai ndakaromba apo pandainge ndisati ndatanga kuita zvekunamata. Kosei ndakazofunga kuita zvekuromba shure mekunge ndatanga kunamata? Ngoma naShe takafamba tikaenda mudzin'anga dzakasiyana siyana. Saka pari zvino pazvinhu zvacho izvozvo zvakaita kunge zvikwambo like but zvima spirits zvekunigeria, sezvo takashandisa anointing oil yekunigeria. Vekunigeria havaiti zvezvikwambo, vanoshandisa maspirits kana kuti mweya yevanhu vanenge vakatofa. Mweya iyoyo ndo inenge ichiuya kwauri ichikushandira ichikuitisa mari. Saka mweya wacho wemunhu uyo ari kutishandira pari zvino achitiitisa mari, mukadzi uyo anotozviti mukadzi wangu, each and every night mukoma kana kuri kunzi zvinenge chifanira kuti zvinge zvichiitika anotouya tobva tatomuona tose inini nemukadzi wangu. Mukadzi wangu anobva atobuda mubedroom oenda onorara edha nevana kana kuti oenda onorara hake ari ega mune imwe spare bedroom. Ndinobva ndatanga kurara naye mukadzi uyu, asi kurara kwandinenge ndichiita naye ndinenge ndichirwadziwa kwazvo. Ndinoita nguva yakareba ndichirwadziwa zvekare nekubuda ropa kusikarudzi kwangu pose pandinorara naye mukadzi iyeye. Ndizvo zvinoitika. Saka muchechi umu takabva tadzingwa because ava pastor amene kuti vakazozviziva sei kuti takaenda kun'anga tikabva tachizoudzwa kuti anointing oil yavakabva nayo kuNigeria zvakangofanana nekuti vari kungorombesa zvavo vanhu. Ivo vanotonzi vakatorombera izvozvo kuti vanenge vachiita mari nevanhu vanenge vachiuya kuchechi kwavo vachivatengesera zvakangosiyana siyana vachiti ndo zvinokwanisa kukupai mablessings, but ivo vanotonzi musatanist ende ndo basa ravo iroro ravakanzi vange vachiita. Saka mukoma ndo zvakaitikawo izvi. Iniwo nemudzimai takaromberawo muchechi tisingazivi. Kana mukadzi wangu iye paakashandisa mafuta akangoti handina kunge ndakaziva kuti zvinhu izvi ndezvekwasatani. Anoti iye paakangozorawo mafuta ainge achida kunotengesa akangozora mafuta kumeso kwake akabva ati but kana kuri kunzi iyi anointing oil yakabva kuna Mwari ko zvakagoipei kana neniwo ndikazora. Akatoonawo zvichitofamba akaramba achingomazora mafuta iwawo asingatozivi kuti pose paainge achizora mafuta angu ainge achitopandutsa zvinhu izvi. So mukoma pari zvino tangosara nespirit one iyoyo iyo yakaramba kudzokera kuNigeria. Yakatotaura pamberi pehama dzemukadzi wangu mushure mekunge vamwe amainini munina wemukadzi wangu vava possessed nespirit yemukadzi iyeye wekuNigeria. Vakatotanga kutotaura chirungu sematauriro aya awo anoita maNigerians achitoti hakuna kwandinoenda uyu murume wangu. Kana muchida kuona kuti ndinokuparadzai mose dzinza renyu rose zamai kundidzinga sezvamuri kuda kuita. Ndokubva vatotanga kutoseka amainini vaya vakabva vati manje ndakasiyana nevamwe vamakadzinga, inini hamundidzingi, handiti ndimi makati munoda kuti munge muchizopfuma kweinga wani ndakupai mari ende mava vapfumi mainge mumbori varombo. Wakabva wati wose akadya mari yemurume uyu ndiri kumuteverera one by one kana mukangondidzinga. Saka mukoma mushure mekunge tatanga kubata mari takabva tachizoenda kumba kwana madam, then ndokubva ndachizonopedzisa apo pandainge ndakasiya uye zvekare nekubatsira hama dzakawanda dzekusaidire kwangu ndakadzipa mari uye zvekare nehama dzamadhamu vazhinji vacho
vainge vachitambudzika, vamwe vachingogara kuSouth Africa vakatodzoka kunoku, umwe neumwe ndikamukweretesa mari, vanhu vakatanga mabusinesses. Saka vanhu vari kutya ndichitaura nemi kudai. Vamwe vakatonditi nerweseri, chingosiyana nazvo, chingorarama upenyu hwako. Mwana akatofa, handiti hanzi akangofa iyeye ndiye here, zvakangofanana izvi. Saka ndo nyaya yandiunzawo pano mukoma. Handizivi kuti dare renyu rinokwanisa kundipa advice yakaita sei. Chechi chaiyo ndakabva ndatonzwa kutoimaka, isuwo tava kutoita zvekuenda kun'anga, nekuti ndakaona sekunge zvakangofanana izvi, kuti unoenda kuchechi obva wachizopiwa maanointing oil nemasatanist. Saka kutongoenda kun'anga ndinoona sekunge zviri nani, uchitongoitawo zvekungotenda vadzimu vako. But I need advice mukoma. Vehukama ivo vanonditi ndinofanira kungogara ndakadaro, handifanire kuti ndinge ndichirasa chikwambo ichi. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininowo ndauya pano ndine confession yangu iyo yandiinayo, ende ndinodawo rubatsiro kubva kumhuri yeZimbabwe, because ndine imwe best friend yangu uyo akazviuraya, shamwari yangu uyo akazviuraya mainge muri mugore ra2013. Saka achizonozviuraya mukoma, ndini ndakazvikonzeresa. I found out kuti murume wake ainge aine umwe mukadzi uyo wemuraini imomo matainge tichigara. Saka ndakabva ndachizoudza friend yangu, then ndokubva achizobvunza murume wake. Saka murume wacho akazoti ava kuuya kwandiri achindibvunza kuti sei ndainge ndakaudza mukadzi wake, nekuti kwainge kuri kutoparadza kwandange ndakaita marriage yake. Hameno kuti chii chakangoitika, ndakabva ndangomuudza kuti yainge iri nhau yekuti iniwo ndainge ndichimuda, saka ndainge ndichimunzwira jealous, ende nerudo rwaainge achipa shamwari yangu ndainge ndichirwadziwa nazvo, because murume wangu was not even romantic zvachose. Saka takabva tatotanga kutodanana, then ndakabva ndatanga kumuudza zvose zvandainge ndichida kuti ange achiita. Dzimwe nguva ndaikwanisa kungomuudza kuti handidi kuti unge uchipa friend yangu mukadzi wako mari yakawanda, nekuti anozoya kwandiri achita sekunge anondivhairira. Saka friend yangu yakabva yachizotanga kunyimwa mari nemurume ava kungoraramiswa upenyu hwakaoma. By the time paakazofind out kuti ndo zvainge zvichiitika pakati pangu nemurume wake, akabva achizonwa poison akafa. Akangowanikwa akafira mumba make. Ipapo mukoma nache murume wake ainge atori kumba kwangu, because wangu murume ainge aenda kuZimbabwe. Saka akazoita zvekufonerwa. Mushure mekunge vanhuwo vainge vachigarapo pamba ipapo vakatanga kunzwa kunhuhwa, friend yangu akazowanikwa akafira mumba after a week and a half, mushure mekunge afa mukoma. Saka vanhu vaingofungidzira kuti maybe akabuda hapo. Then that was when pavakangotanga kungonzwa kunhuhwa, vakabva vachizovhura dhoo, vakabva vachizoona kuti munhu ainge atoora mukoma. Vakabva vachizofonera murume wake, akabva achizoenda ikoko. Then that was when he told me kuti shamwari yangu ainge awanikwa mumba akafa ende ainge atoora. Ndakati ndichida kuenda ikoko mukoma, ndakamuona akamira pagedhi ainge akabata banga. Ndikabva ndatoziva kuti haasi kuda kuti ndinge ndichienda ndichinoona mutumbi wake. Handina kuzoendako mukoma. Saka murume wefriend yangu paakandifonera akanditi sei usina kuuya. Ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndichitya kuona munhu akafa. Izvo ndainge ndakaona chipoko chebest friend yangu. Ndakaramba ndichidanana nemurume webest friend yangu, but airamba achingouya kwandiri. Dzimwe nguva ndaingomuona usiku akamira pawindow akandidongorera.
Then that was when pandakabva ndachizorambana nemurume wake kusvika pari nhasi mukoma ndinogara ndichingomurota. Nguva zhinji ndinomurota achidya makonye kana kuti anenge achidyiwa iye nemakonye achichema chaizvo. Anoratidza kuti kunzvimbo kwaari haana kuzorora. Ndiri munhu anogara achingobatwa nemadzikirira nguva dzose. Murume anoti kana akandibvunza kuti kuchii chinoitika kwauri, handikwanisi kana kumupindura. Ndakangoitawo lake kuti kune kumwe kwatakamboenda ndokubva ndachizoudzwa kuti pane vamwe vatete vake avo vanoroya. Saka iye anongofungidzira kuti zvimwe kuda vatete vake ivavo ndivo vanenge vachiita kuti ndinge ndichibatwa nemadzikirira, but ndinotya kumuudza chokwadi nekuti marriage yangu inokwanisa kuzoparara. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo mukoma, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.